haina ungambondirambira kuti hatisikudzwana handibvumi. Iwe nyangwe ndiwe ungaitambira reason kuti hatisikudzwana hatisikudzwana chi aiwa haina iwe ungambondirambira kuti hatisikudzwana handiteerere kurambirwa kuti hatisikudzwana. Izvo ndo zvandoramba kutaunza hanzi hatisikudzwana hure mota dziri kupfuura kunze kuredhiyo dziri kure ndikuzinza ngatipinde mumba titaure mumba ngatipinde mumba titaure mumba iwe hatisikudzwana mota dziri kuita noise redhiyo dziri kure hatisikudzwana kutaura ngatipinde mumba togara mablanketi totaura tonzwa toona kuti aona kuti hatisikudzwana neri tovhara madhoo. Aiyo izvo ndo zvandoramba zvokuti ungandirambira kuti hatisunzwana asi tiri kutaura tisunzwana wani. Yes hausikunzwa here aiwa iwe chaiwo ofunga ndi mafriends angu taudzwa kuti andirambira kuti tisikunzwana. Yes ndogona kubudisa ndogona kutora foni yako ndikufonere kana kupinda mumba iyoyo toona kuti hatinzwana here ngatipinde mumba tita aiwa asha unga problem muri kutaura futi muri panze zvandiri kuramba panapo pindai mumba movhara madhoo motaura mba chaiwo ungandirambira kuti hatisikunzwana isi tichitaura. Ayo nyangwe ndodzise mafriends angu kuti bebe akandiramba akati hatisikunzwanana kwati wakanyorwa papepa here wakafonerwa wakaisirwa meseji ndoti akandiudza nemuromo inze ndazvinzwa iyo ndazvinzwa kuti utaura kuti uri kuti hausi kuchandida uri kundirambe ndoda mhosva inobatika yakakura mhosva kuti ndinoudza vanhu ndakambochita here ndakambobaya here ndiri gororo here aiwa asha hatisikunzwana hausi kuzondiramba ngatipinde mumba titaura. Aiwa asha hausi kuzondiramba ngatipinde mumba aiwa ine hausi kuzondiramba andiri kutombonotenga wandiri kudzoka.